chingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza chitsauko 8. Nepano uyu aidai ndini ndasvika pamana ravamatichaya. Ndimi ndavamatichaya vakadaira vodaro. Vainge vari kuona mukoma ari kubva kunoripa ngozi dzake. Vakaenderera mberi voti, zvigaro kani ndizvo zvaita zvishoma. Tokupanichai nekumira zvenyu. Pane zvamanga muchida here vachimedza? Ndakabva ndaona kuti pano ndakanga ndisisadiwe. Ndakamboda kuti nditi fungei chikonzero. Handina kuda kuzomboenderera mberi. Pamberi, pameso pavamatichaya, ndipo paraive bepa nawo, randaiva ndichangobva mukuverenga riya. Vaiva vakavhura papeji yemupepeti wenhau paye chaipo ipo. Ndakangoti zvangu nechemumwoyo, nhai, ndiko kusaka. Ndakabva ndati, musazvinetsa zvenyu nekuda kunditsvagira chigaro vamatichaya. Handizi kugara bodo, izvozvi ndiri kungomhanya-mhanya. Pane zvinhu zvishomanana zvandawira kuti ndizonzwa panyaya iya. Mabva rini kujeri vachimedza? Vamatichaya vakadaro vakanditarisisa. Kunyangwe zvavo vasina kundituka nemuromo, asi meso avo ainditsanangura. Handina kumboenda kujeri ini. Pana akataura kuti ndakaenda kujeri here. Zvizere mubepa ranhasi. Kwaiva kukanganisa kwamapurisa chete kuya vamatichaya. Ina hapana chandinoziva panyaya iyoyi. Hamuzi kuona here kuti ndabva ndaregererwa kuchitokisi kwandarara ndiri. Zvingazivikanwe nani. Mukore uno mari yave kushanda kudarika dama raMwari. Imwe nguva mune gweta renyu rakurongerai kuti muburitswe muchitokisi, kuti nyaya yenyu igoongororwa muri kunze zvenyu. Asi nhai vamatichaya, mungafungirewo here kuti ini ndingaite zvakasvipa kudaro? Handiziviwo, ndaiva ndisipo, saka handizive zvakatora nzvimbo. Dai zvakaitika izvi, zvakaitika ndichiona nemeso angu, ndingadai ndichiti vanhu vanokunyengedzerai nhema vachimedza. Aiwa, ndinoreva kungofungawo kwenyu pachezvenyu. Handizive kuti bepa ndiro razotanga kunyepera iwe nhasi here. Ndakabva ndamboti zii, pave paya ndakazoti, kubva kana pakadaro tingangoisirawo zvayo ipapo. Asi imi muchazotendera mega kana maona munhu ari kuita zvese izvozvi. Kuti ini ndingotaura zvangu ndisina umbowo, ndinoziva kuti hamunditendere kana napaduku pese. Ini ndinoziva kuti munhu ari kuita zvinhu izvi ndichamuwana imwe nguva. Meso avo anenge akabva ati, tinoda mhinduro Chimedza. Ini ndakabva ndati, pane zvimwe zvandanga ndichida kuziva maererano nenyaya yamakandipa kuti ndisevenze. Handizive kuti pane mumwe munhu here wamakambotaurira kuti ini ndini ndichasevenza nyaya yekuurayiwa kwaTabet. Inyaya ipi yamuri kutaura vachimedza? Nyaya yekupondwa kwemuramu wenyu Tabet. Gara zviya, manga mati imi kudini vachimedza? Ndinoda kunzwa kuti pane mumwe munhu here wamakambotaurira kuti muchada kuti ini ndisevenze nyaya yacho. Angangova mumwe munhu zvake akangoita zvekunzwa pamaironga kuti muchada kuti ini ndiite basa iri.
ndine chivimbo chekuti munhu iyeye ane chimwe chaangazive zviri maererano nekufa kwaThabet. Kana mashiripiti ese andiri kuitirwa aya, ndinoona kuti munhu wacho mumwe chete. Gara zviya muchiri kungosevenza nyaya iya here vaChimedza? Hongu, handiti zviya kuti ini ndizotanga kuisevenza. Imi makanga matouya kwandiri nezuro chaiye here? Hapana kwandati ndasvika, nemhaka yekuti nyaya dzakadai hadzizi dzekubatira chibva nzvimbo sekumutsatsuro. Munhu unotombotanga waomerwa kana kumboshayisisa chaizvo kuti uzokwanisa kuziva zvakati kana kubata munhu. Manga madi kuchirega zvenyu kusevenza nyaya iyi vaChimedza? Apa ndimai matichaya vakadaro. Murume wavo akabva avatarisa nemeso ainge aiti, mazviita vahosi kudoma zvandanga ndichizengurira. Ini ndakaitawo sekunge paiva pasina zvandaiva ndatofanoona kare. Ndakabva ndati kuti ndirege nyaya iyi hazvigoneke. Rangarirai kuti ndine zuro chaiye pandakatanga kuisevenza. Nguva yekuti ndinge ndaneta kana kuona kuti nyaya iyi hapana kwandichasvika nayo haisati yakwana. Ndinotofanira kumboisevenza chaizvo ndisati ndasvika pachinhano chekuti ndakundikana. Ndainge ndaitora nguva ndefu chaizvo kuti ndinzwisise zvaive mudariro. Saka vamatichaya pachezvavo vakabva vafunga zvekuti vazviti bvu. Vakati, munoona vaChimedza, handi kuti kwedu kufungira kuti imi mungakundikane nenyaya iyi. Tinoziva zvedu kuti mungakwanise kuwana nhubu yacho, asi chido changu nechevadzimai vangu zvasiya. Tasarudza kuti musaenderere mberi nebasa ratanga takupai iri. Hapoka, ndakati tuzu, ndakati netu. Heya, izvi ndizvo zvavakanga vaswero ndigara dare. Nyamba ini ndanga ndichiti vanhu kuvandarira mushana zvavo. Ndakati mukufunga madhaka aivazara muhofisi mangu nekuda kwenyaya iyi yandakanga ndonzi ndichirega kusevenza. Ko iro zita rangu pakanga pachine chii chaiva chasarira mariri nekuda kwenyaya iyi? Munoona vehama, munhu mukuru haucheme zvako zvinoonekwa nevamwe vese, asi mumwoyo mako nemuhana unozadza zvipfuko zvemisodzi inokashiwa nemwoyo wese. Ini yangu misodzi yakazadza mwoyo ukarutsira kumapapu angu, akapfachukira nayo kuti pfachu. Ndakambotadza kutaura kwechinguva. Munhikwi chete ndiwo wakanga oda kundikunda, ndikazongombunyikidza kuti usandisembure. Vamatichaya vakaona kuti ndaiva ndisina kunzwisisa. Vakabva vafunga zvekuzadzisa chirevo zvekare. Vakati, mochirega zvenyu kusevenza nyaya iyi yataiva takupai vaChimedza. Tichatsvaka mumwe angatisevenzere. Tanga tiine chido chekuti imi mutisevenzere nyaya iyi, asi nepamusana pamashoko abuda mubepanhau ranhasi aya hazvichagoneka. Tichaziva sei kuti muchakwanisa kupedza nyaya yacho imi musati matongwa? Vamatichaya. Ndakabva ndambonyarara kunge ndaiva ndakanganwa zvandaida kutaura. Ndakahotsira ndokukosora ndichibva ndazoti, imi munoziva sei kuti ndichaenda kujeri? Ko inga ndakakutaurirai kare kuti munhu ari kudai uyu ari kuedza kusvibisa zita rangu, asi hapana kana chimwe chete chandakamboita pazvinhu zvese izvozvi. Kunyangwe dai zvenyu muri imi makazviita vaChimedza, maibvuma here kuti hongu ndini mai matichaya avo? Asi imi hamutendere here zvandakakutaurirai? Hatinaiwo nazvo mai matichaya zvakare. Ndakamboti zvangu nechemumwoyo mangu,
Ndivo here amai vaya vakauya muhofisi mangu zuro vachichema-chema kuti ndivasenzere basa iri. Ndakabva ndatarisana nemurume wavo ndave kuti, chindiyamuraiwo nezviya zvishomanana zvandinoda kuziva. Zvenyaya yedu yemubepanhau tombozvisendeka vamatichaya. Haisi nyaya yedu, inyaya yenyu vaChimedza. Panyaya yekufa kwaTabet, hapana chimwe chatichambokuyamurai nacho. Takutaurirai wani kuti hatichada kuti muenderere mberi nenyaya yacho. Vanhu vakakuonai muchimira-mira neni kana kusvika pano pamba pangu, vanozopedzisira vofunga kuti pane zvimwe zvandinozivawo maererano nekupisa kwamakaita chitunha chaDr. Dekenyi. Zvamareva vamatichaya ndazvinzwa, asi ini ndiri kuenderera mberi nenyaya iyi. Ndave kuisevenza nechido changu kwete nechido chenyu. Apo hamungandirambidzi. Mungaenderere zvenyu mberi vaChimedza nekusevenza nyaya iyi, asi rangarirai kuti ina handizvizive kuti muri kuisevenza kubvira nhasi. Kunyangwe zvenyu mukazoona zvamunoona, ina hapana muripo wandinokupai kana zvishomanana. Hapana muripo wandinoda kwamuri vamatichaya. Ini ndave kusevenzera zita rangu ranyangadzwa chete. Ndakabva ndatendeuka ndodzokera kwaive kumire motokari yangu. Ndaiva ndatsamwa uye ndaiva ndatozviona kuti hapana chimwe chandaizowana kuna baba namai matichaya. Zvakandipa kuti ndisvore mapepanhau ese zvawo. Ndinoda kutora nguva ino kutaura nehama neshamwari dziri muno muAmerica, kune avo vane hama dzavo dzisisakwanise kugara kuno nekuda kweurwere, asi hamuna anokwanisa kuperekedza. Tinyorerei email papaivapokare@gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzinokwanisa kufamba nevadikanwa venyu zvakanaka kusvika vava mumaoko ehama dzenyu. Ndatenda. Motokari ndakaitinhidza ndakananga kuguta. Hapana chimwe chandaifunga chaindibatsira. Pfungwa yekuti ndinoona musikana aiva shamwari yaTabet, Filia Gwatiridza, nemuchinda uye ainge akafanira kunga akachata naye mushakabvu uyu Tabet. Ndaiva nayo zvangu, asi handivo vandaida kutanga ndaona. Munhu andaidisisa kutanga kuona ndiye munhu aiva anzi nababa namai matichaya. Havanditaurire. Ndave kusvika muguta. Ndakambomisa motokari yangu mumugwagwa. Ndoenda padivi paive nemba yenhare yaiva pasi pemukuyu waiva wanzwa nechando. Ndakati ndichangosimudza runhare ndikabva ndanzwa kugotsi kwangu bhera remotokari mbembe. Ndakati cheu ndokuona imwe motokari yamira shure kweyangu yakadziirirwa mugwagwa. Mutyairi wayo paakandiona akabva atanga kupopota. Ini ndaizviziva uye ndaizviona kuti ndaiva ndakanganisa kumisa motokari yangu, kunze kwekuti ndikumbire ruregerero nekutaura zvakanaka nemutyairi uyu. Ndakabva ndatanga kupfundumwarira pakare. Kwaiva kwabva hasha dzangu ndaikuziva, asi ndakanga ndoda kudziparadzira kune vamwe vanhu vakanga vasineiwo. Ndakaenda kunobvisa motokari yangu ndonoimisa kunze kwemugwagwa, asi iri divi risiro. Mutyairi uya akafanzisa motokari yake. Paakangondidarika akandipotsera nebhodhira rakanga richisina chinhu, iro rakandipotsa musoro nemunwe chaiwo. Dai pasina kuti ndakatoita wedhadha. Bhodhera iri rakasvikopararira pabuno remotokari yangu. Bepa raro chete ndiro risina kupwanyika-pwanyika pamwe nebhodhera raive rechita brandi. Ndakazodzokera mukamba kenhare ndokuridzira runyeyo. Akabva andidayira ndiye pakare. Iwe Chimedza, wanga wandipondesa navadzimai vako amai vaChipeneti. Zvanga zvaita sei?
Taita mahwekwe kuchitokisi kwandanga ndakwigira keke nekofi. Leza uya ndiye azoivhara-vhara oti ndinosevenza pahotera paakaronga kuti ugopota uchipiwa kofi kuseni kwega kwega. Dai panga pasina izvozvo, nhasi ndingadai ndafa kuti zii. Amai vachipeneti vanopenga wena. Mukadzi uya ndichamuramba chete wena. Ina handichisiri kuchitokisi, ndave kunoku. Tazvinzwa kare, nguva yatasvika kuchitokisi, tanzwa kuti wanga uchangoburitswa. Ndambotenderera nemotokari nemudhorobha ndichikutsvaga, asi handina kukuona. Hauna kuvhumburwa here namapurisa nekwachu dzako dziya? Warara zvakanaka here? Hamuna inda netsikidzi here muchitokisi? Uchaita sei zvino? Uri pai chaipo, ndiuyeko iye zvino. Ndinoda kuzokutora. Ndaingove ndakateerera ndichingonyemwerera. Apedza ndakabva ndazoti. Ndotanga kupindura mubvunzo upi zvino? Pindura yese. Right. Regera kuzonditora ndine basa. Mimwe mibvunzo yako yese ndinozokupindura ndabata munhu wangu. Ubva wakurumidza kumubata, asi vanhu vazokufungira nepamwe wena. Ufunge kuno uku, ndatomboona vamwe vana vangu vachifamba vachigovera vanhu tupepa twanga twakanyorwa kunzi unofanirwa kutongerwa kufa nezvawakaita. Hana yangu yakabva yati tibvu. Ndizvo zvimwe zvandakanga ndisingambotarisire kuti zvingaitike kana napaduku pese. Ndakati, uri kutaura chokwadi here runyeyo? Chokwadi chaicho, unoda kuti ndikuverengere zvakanyorwa patupepa twacho here? Regera zvako, asi chengeta kapepa kacho, ndinoda kuzokaona. Basa riya randakakutuma nezuro wakaita here? Zviya zvandakakuti utore nhamba dzemotokari yemunhu uya. Handina kuzokwanisa. Nguva yakabva munhu uya muchisipiti maiva mazara vanhu, zvekuti handina kuzokwanisa kuti ndibude panze, kuti nditore nhamba dzemotokari yacho. Watsamwa here dhiya, zvawaramba unyerere? Unofunga kuti hazvitsamwise here zvekuti kana ndakutuma basa, iwe worega uchiti uchambona zvamakasitoma ako? Makasitoma iwayo aitadza kumbomira here? Ndichakurambira izvozvo. Sorry mudiwa. Chinzwa. Ndinoda kukupa rimwe basa. Mai matichayo unovaziva here? Mukadzi murefu mushava uya, anenge musutu uyu, anowanzobuda mumapepa achishambadza zvemarokwe. Ndinovaziva from A to Z. Tinopinda navo svondo. Iye nhasi chete ndipo pandisina kuvaona nemhaka yekuti ndanga ndenda kuchitokisi ndichiti ndinokuona. Unoda kuvaona here? Ndavaona kare. Pane mumwe munhu waunochivaona vainaye here kana vachiuya kusvondo kwenyu? Ndinongovaona vaine murume wavo kana vachinge vasina mwana wavo. Hapana shamwari yavo yaunoziva here? Hapana. Havawanzoseka-seka nevanhu ava. Ndizvozvo chete zvandanga ndichida kuziva izvozvo. Ndinokuonera kuya manheru. Nezuro ndakakugarira iwe wasungwa. Unoda kuti ndikugarire zvekare here iwe usingauye? Nhasi ndinouya, handisungwe. Zvakanaka. Pane kumwe kwandiri kuda kumbomhanyira, ndichazokuona kuhotera kuya. Chimbomira Chimedza, pane zvandafunga. Enda unoona mai chitokwaradzima. Ndinochimbovaona vachienda ipapo. Ivo vanhu, zvawanga uchindibvunza watokanganwa kare here? Ndiri kureva mai matichaya. Ndinochimbovaona vachifambidzana namai chitokwaradzima vanogara kukambidzi uko. Hauoneka. Ndizvo zvandinokudira chete izvozvo. Kukambidzi vanogara papi chaipo? Runyeyo akanditaurira mugwagwa nenhamba yepamba paigara mai chitokwaradzima kukambidzi
ndichibva ndachengetesa mumwoyo. Ndakanyiminya kunge futa rakandwa mupani iri pamoto pandakanzwa nhau yakadai. Ndakatenda runyeyo nemumwe mutendero wekuti kana mumwoyo mangu ndakazviudza kuti ndikazviita katatu nekana mumwe musi ndaizongoerekana ndoti amai vachipeneti kubu runyeyo gara pabhazizi. Ndatenda nekuteerera kwenyu.